ndo pandakatanga ndairota kubva kumashure kwese kundairota, asi ndairota hope, ndotya kutaura hope, ndaifunga kuti zvinotyisa kutaura hope dzawarota. Saka nekufamba kwenguva zvaizondiremera, ndaibva ndazoudza baba vangu, ndova ndaikwanisa kutaurira hope dzangu dzandenda sangana nadzo. Saka mukuvataurira baba wangu aiti, mwanangu, hope dzaunorota idzi inini handigoni kududzira hope, handakupiwa chipo chekududzira hope, asi ndodera kuti hope dzako dzauri kurota idzi ndo vakuru vaiti kukare matare edzinza. Kubva ndiri grade 3 ipapo zvakaramba zvichingodaro ndichirota hope idzodzo. Hope dzandainyanya kusangana nadzo, ndaisangana nehope dzinodudzira mombe nhema, kazhinji kacho riri bhuru. Saka bhuru raizouya rotaura neni, raitaura kazhinji kacho, raiuya rotopfugama pamusiwo roombera. Ibhuru remombe iri ndichirota. Saka ndandiri grade 3 ipapo. Saka raitoti tisvikewo, ini ndototi svikai. Saka kuhope ndiri kurota. Saka vasvika kudaro, indaifunga kuti munhu, ndaizoona iri mombe, zvinova zvaizondityisa manje. Saka zvadaro kuti imombe, ndaizonzwa rakutaura achiti hope dzaunorota idzi usawane vanhu vaunoudza, ndezvako wega zvandiri kukuonesa, asi usaudze vanhu, nokuti ukaudza vanhu ucharoiwa. Asi zvaunenge wanziudze vanhu utaure, asi usataurire vanhu vese vese. Saka inini ndakabva ndangoti ndinotenda maita basa, zviya zvekutya kuti mombe inotaura iri. Saka ndaizoudza baba wangu manje. Baba wangu pamwe pacho vairamba kudaira, ndaigona ngotaura hope dzangu vongonyarara. Vairatidza kuti vasara vaine kushushikana kwavainako. Ndaizoona vagara nababa vavo vakuvatsanangurira zviroto zvandiri kusangana nazvo, nekuti sekuru vazvara baba wangu vaive muprofita, vainamata, vaipinda madzibaba. Aiwa, vaipinda chechi yekwamwazha iya. Wakazopedzisira wakupinda yekwamarangi. Saka baba wangu vaizonoudza baba vavo, ndo vaizovadudzira hope, asi vadudzirwa hope idzi baba wangu vaisandiudza kuti vazonzi china sekuru. Saka indaizoramba ndichirota. Saka zvichinodaro zvehope izvozvo, ndiri grade 3 kudaro, ndaizoti tikange tarara ndaita kurota, asi kurota kwacho kwaindinetsa kuti ndainge ndakatogara, ndaingotora nguva yekuti ndinongosvinura vamwe vese varara, ndaingoshaya hope. Ndashaya hope kudaro, ndaigona kutarisa vamwe vakuru vese semunhu tatiri vadiki tairara pakati. Saka ndashaya hope kudaro, ndaibva ndatotora nguva yakareba ndakagara kudaro. Ndaigona kurara ndakazembera kudai neshaya, asi ndakasvinura. Andaisaziva kuti chii chirikuda kuitika chaita kuti hope idzi dzipere. Ndaizoona mumba maku tairara mukicheni yambuya amai vakazvara baba wangu, ndomba matakakura tichirara. Saka imba iyi dhoo racho raivharwa neguyo redovi riya, ndo raitsigira dhoo kuti risavhurike usiku. Saka ndaizoona kuti padhoo apo pane munhu akutsenura dhoo, riri kutsenuka zvishoma nezvishoma, guyo richiratidza kuti riri kudonha bichana, asi pane munhu. Saka zvaiitika zvinyoronyoro, indakasvinura. Saka ndaisvika pakudikitira miri wangu wese kubuda ziya zvokunge munhu adirwa mvura nekutya. Saka paizonodonha dhoriya, paizonodonha guyo, munhu achipinda aipinda nerutivi rwekune bhenji, ndoko aipinda nako kumadziro, achibatirira kumadziro, nokuti mumba mainge muri murima. Saka kusvika panoperera bhenji, kwakuya kamwe kabhenji kachirukuva kunogadzikwa migomho yemvura, akuteedza rukuva rwuya kuti achisvika kwatiri kunoko. Saka zvichinodaro inini handaisazoziva kuti chazoitika pandiri chii kubva ipapo. Asi vanonzwa, kunyanya baba wangu vaizvinzwa, vaibva vati kunonzi kukana kana kuti kukarara kwemudzimu. Ndo kwandaizodudza inini ipapo, asi inini ndandisatozozive kuti ndo zvandazoita. Asi uyu munhu aipinda, maiona here kuti ndiani, kana kuti maiona wakata kunge mvuri? Munhu ndakaona kuti ndiani zvechokwadi. Munhu wandaiona zvechokwadi vaitori mai vepanext door pedu, muvakidzani kumusha kwababa wangu. Inini ndakazvarwa kubhoera. Indakazvarwa kubhoera sekuru. Ndazvarwa kubhoera, mai vangu vanonzi mimba yangu ichirwadza
pana mai vangu vakafunga kuenda kumusha kwamai vavo. Saka vangobira rwizi vachienda kumusha kwamai vavo. Mimba iyi yairwadza yangu ini. Vakabva vakundikana kuchifamba kuenda kumba kwamai vavo. Mimba yakabva yasvika. Mwana atopa musiwo. Anova ndini. Saka inini ndakazozvarirwa munzira. Mai vangu vakazongogara. Baba vanoti vakazomhanya kunonzi kwa sekuru vavo kwavakati ndega ndinokumbira bhara kwachuru. Saka vachinotora bhara ikoko vakasvika mai vangu vatondizvarira muvhu. Saka mai vangu vandizvarira muvhu, baba vangu vakabva vaudza hanzvadzi yavo kuti kuno kwaane mwana musikana. Hanzvadzi yavo ikati mwana iye anofanira kutonzi Mavhu. Nekuti azvarirwa muvhu. Saka ndichizongokura mai vangu vanoti vakazotakurwa nebhara kubva ipapo wakuenda kumusha kwamai vavo. Saka ndakakura ndichingonzi Mavhu ndo zita rangu. Kana kuti Wirubhara. Bhara. Saka ndaitonzi bhara kusvika zvakundisvota kuti ndogonzi bhara sei. Uyezve ndinogonzi Mavhu sei vamwe vaine mazita akanaka. Kweini ndakazonzi Mavhu zvakafamba sei kusvika ndazorondedzerwa kuti ndo chiitiko chakaitika pauri iwe uchizvarwa. Saka kubva ipapo ndakangogara ndakadaro. Saka ndazo grade 3 iyoyo munhu aitopindapo ndaitomuona kuti munhu uyu anga aine pitikoti tema. Kumusoro kwaanenge asina hembe. Kune kwakashama. Saka vaifamba maiva wafamba wakuda kunoti vanobata vainotsvanzvadzira makumbo asisi vangu dangwiromba medo. Saka vachinotsvanzvadzira kudaro ndo pandaitanga kuzokarara ipapo asi ina ndaisaziva kuti kukarara. Ndaizvitora sekuti ndanyanya kupindwa nefiye, ndanyanya kutya. Saka kukarara kwacho kwaizonobuda kuchidudzira zvirevo kuvakuru kuti aiwa uku hakusi kutya asi kuti mudzimu. Saka zvadaro kunokarara kuya kwaizoita kuti munhu uya abude mumba muya aibuda achimhanya. Abuda achimhanya baba vangu vaizobudawo kumba kwavo kuvaine demo vainembwa vodzingirira munhu uya kunosvikana naye padhoo pake wobva waziva kuti abva panapa. Saka zvakaramba zvichidaro. Saka mai ava vaizoti ivo chaizondinetsa ini ndechekuti ina handaiziva kuti chii chiri kuitika asi ndaive nekunyumwa kwakanyanyisa zvakanyanya. Saka mai ava vazviita usiku hwanhasi mangwana vaidzoka futi mai vaya kwachena. Vaisvika voti ivo ndiri kukumbirawo moto. Saka vati vari kukumbira moto vaibva vanongedzera ini kuti ndiri kuda kuti maini navo vandipe ndivo moto. Saka inini nekunyumwa kwangu kuti munhu ndambomuona usiku uyu. Izvo zvaadzoka futi akukumbira moto futi ndaibva ndaramba. Kuramba kwangu kuya ndainongedzera kuti aiwa kumbirai vakuru. Kumbirai vakuru kureva kuti vakuru kumberi kwangu. Saka vachizokumbira vakuru vaizonovapa moto. Asi vavapa moto vanhu ava inini zvaindirwadza mumwoyo mangu. Kuti sei ava vanhu ava vapa munhu moto ndiye anouya usiku mumba medu takarara munhu uyu. Saka mai vaya zvavaita vachisvika pamba pedu vaisvika zviya zvokuda kuti kana vasvika pandiri inini vamwe vese vaimamhoresa zvakanaka asi vasvika pandiri vaida kundihaga. Kundihaga kuya kwokuti vanozopedzisira vakundipuruzvira musana vachida bata mafudzi angu. Inini ndainzwa munhu aitaura mandiri achiti ramba zvese izvozvo usabatwe unotorwa masimba. Saka ndaitiza. Saka ndakapedzera ndakuti ndikaona vasvika pamba ndinovatiza vasati vatanga kutaura nyaya yavafambira. Saka vaizopedzisira vangonditi ava maini nava vakangwarisa. Ava maini nava vakangwarisa but ndandiri mwana mudiki ndandiri grade 3. Saka ndairota zvinhu zvaitoitika manje ndaizorota zvinhu zvinotoitika sezvazviri. Saka kubva ipapo zviitiko zvokuti baba vangu vazoziva kuti mwana uyu anopoterwa. Ivo vaizozviona vega buridza nemabasa. Mabasa akazonyanya kuti vanyanye kutsvaga kuti chiri kuitika pamwana uyu chii. Ndechekuti ndaiti kazhinji baba vangu inini vairova zvakanyanya. Saka vaiti vakakudaidza kekutanga Mavhu iwe Mavhu vakakudaidza kaviri usingadairi kana kuenda kwavari vaingouya vakanyarara vokurova. Saka pakuzonorohwa apa vaiti vamwe vese vana vaitiza sezvaiziva kuti baba vanorova. Saka vaitiza indaisara ndakagara. Mukuramba ndakagara kudaro vaitora shamu yavo vorova shamu yekutanga, shamu yepiri, shamu yetatu vobva vairasa voikanda pasi. Voti asi iwe vamwe vese vanotiza. Iwe chinokupa chivindi chekuti usatize.
iwe uchiziva kuti ndiri kuuya kuzokurova chii. Ona nguva dzese ndakukurovera vamwe, mhosva dzevamwe dzese ndakurovera pauri nekuti unenge wasara wakagara. Hanzi ndaisadaira, ndaikwanisa kudaira nemusodzi. Ndaingochema ndakanyarara zvangu, kana kuchema kuya kwokududza izwi vanoti ndaingodikitira misodzi yangu ndakanyarara. Zvakare mukuchema kuya kwandaiita paizobuda rudziwa rwaibuda mhine imwe chete rworeba, rudziwa rwuya ndisingabvisi rwaireba. Saka baba vachiona izvozvo vanotiwo vakazonovhunza sekuru baba wababa wavo kuti ini ndine mwana wangu anoita zvakati. Baba ivo vachibva vati usamurove nekuti rudziwa isai nekuti mwana uyu anopoterwa ane mudzimu. Saka zvaine mudzimu usapote uchimurova kana kumuvhundutsira, kureva kuti vakuru vari paari zvauri kutoita iwo hasi kutowirirana nazvo. Saka musiye. Zvichibva ipapo taizoti baba vangu vaivhima. Vaivhima. Saka vaigara vakabata tsuro, vaigara vakabata nhoro chaidzo, vaigara vakabata mhembwe, mhuka dzese vaibata. Saka pakuzonobikirwa huku, nhoro dziya vaisanganisa sometimes nemakumbo kana kuti nemusoro. Indaizonzi ndairwara. Saka vaiti ivo ndairwara. Kurwara kwacho kwaiko kuti ndaitanga kunzwa dzungu, pedzezvo ndakunzwa musoro, pedzezvo ndakutobvunda, pedzezvo ndakutongodikitira kubuda ziya zvokuti kuchikoro handichatoendi. Saka ndombotora kana svondo rese ndichingopepwa kusvikira vazozvifambira zvokuti vanzwa kuti chiri kuitika pamwana uyu chii, ari kungorwara. Saka ndakakura tsvimbo iyi yakasimba iyi. Ndakakura makasimba seko. Ndakakura ndakaonda zvokuti ndaitonzi Mrs Pencil. Ndo nickname yandakapuwa yekunzi Mrs Pencil. Kana kuti kamudya handikori, vamwe vaita akamedza plastic. Saka kubva ipapo baba vangu vachizvitsvaga, indaisaziva kuti vari kutozvitsvaga. Saka ndakazoona kuti pandinorwara pese baba vangu vaitora ndiro yavo yedanda voisa fodya imomo, vodira mvura. Izvi vaizviita ndakatarisa. Fodya ndeyebute kana kuti ingori fodya? Yaive yebute. Yavaitora voisa mvura vokurunga imomo. Asi vakurunga vaizopfugama voomberera. Vonditi imwa fodya iyi. Ndaizomwawo fodya iyoyo. Ndamwa fodya iyoyo kurwara kwandandinako kwaipera. Asi ndaizosara ndakubvunda manje zvokuti handichakwanisi kana kubata chinhu kana chii. Ndaigona kurwara kwesvondo rese nefodya iya futi. Kureva kuti ndatoita svondo mbiri kuchikoro handisi kuenda. Kusvikira grade 4 kurwara kwakusingaperi. Ndakanga ndakurwara nemamhepo manje. Ndakutumirwa mamhepo namai vaye vaiuya usiku ava. Mai vaye kuuya usiku vangu vaiti kana vakaona kuti nhasi ndaonekwa vaigona kutora kana masvondo mairi vasingauye, vachivaraidza vozodzoka futi, asi ndaingovaona. Saka ndakazosvika pakuti ndakazorota hope pamba papauya mwana ainzi mwana wehanzvadzi yamai vangu. Saka mwana wehanzvadzi yamai vangu uyu ainzi Chipeto. Saka auya kudaro anga ari masikati, chaive chirema chine makumbo akatarisa pasi, aifamba akatsika nepamusoro. Ndozakaitonzi Chipeto. Chipeto raive zita rake, asi zvekuremara zvazviri zvegawo. Saka auya masikati akagara, manheru akazooneka kuma5 akati ndaakudzokera. Saka iye haana kudzokera, asi pamba apa akanga ati ndaakudzokera. Iye haana kudzokera. Saka zvadaro usiku tarara, inini ndakashaya futi hope. Ndaishaya hope kuri kumapasi 12. Handichatorare. Saka ndashaya hope kudaro ndakapedzera ndakuziva kuti ndikashaya hope pane chiri kuuya. Saka ndashaya hope kudaro ndakanzwa imbwa dzahukura panze. Imbwa dzakahukura zvakanyanya, chiti dzakahukura dzichitenderera kicheni iyo dzichiinda kumasaidhi ese dzichitenderera. Asi kuti uzive kuti chii chiri kuitika panze hapana chandaiziva. Saka ndakasvinura kudaro ndakanzwa zvedhori yarakuvhurwa. Dhori rakuvhurwa iri zvishoma nezvishoma zviye ndakafunga kuti ndimai vaye. Asi ndakazoona kuti munhu ari kupinda apa munhu wechirume, havasi mai vaye vaye. Ndatarisa kudaro ndakazoona kuti munhu uyu ari kupinda iye akapfugama, haana kuda kuti hazvekufamba. Nekuti makumbo ake kutsika kwaita noise. Saka akapfugama aita zvekukambaira. Kukambaira kwaita aiuya futi kupi kuno kumadzikoma angu aya. Saka achiuya ikoko chinangwa chake chachiri chekurepa. Kuti arepe madzikoma angu. Inda ndichiri grade 4 saizvozvo. Saka ini ndaizviona
ndaive ndakangorara futi ndakatsinhura kudai, asi chainetsa ndaizodikitira zvokubuda ziyamiri wangu wese zvokuti kana simba charo ndendisina rikusimuka ipapo, asi paitota kuita mvura. Saka kuda kunosvika kuna sisi vangu, ini ndakabva ndakarara futi sezviye. Baba wangu obva wazvinzwa. Ndichikarara kudaro ndakashedzera, baba munomapinda munhu. Baba wangu vakamhanya vaine demo. Uyu paanzwa kuti inini pana paita munhu asvinura apa, nekuti kwese uko anga asina kundiona kuti pane munhu akasvinura kuti vanhu vese vakarara. Baba vakamhanya nedemo, achinosvika achibva arova dhoo achibuda, vabva vadzingirirana baba wangu nedemo. Akamhanya akabva anojamba gadheni akapinda mukati, akabuda mugadheni imomo akajambira mumvura kuseri kwegadheni redu kune dziva. Saka akanopinda mumvura, achibuda mumvura achibva aenda. Baba wangu vakadzoka ndobva vakubatidza tochi. Vakutarisa kudaro vakaona kuti iyi tsoka iyi yatezvara. Ndo yanga ichidzingirirwa nembwa, iye achigwesha nemadziro, asi aifamba netsoka. Ndo pavakazotanga kuchindibvunza kuti chii chiri kunyasoitika iwe kuti zvinhu zviitike uchizokarira kudaro. Ndo pandakatanga kuvarondedzera kuti ini ndinotanga kupera hope. Ndo zvinotanga kuitika, asi vamwe vangu ava ndikatarisa vane vachirova magwiriri, vamwe akukotsira chaiko kutofa zvokuti ndinoedza kuzungunutsa ari padhuze neni kuti muka iwe pane zviri kuitika, hapana anomuka. Baba wangu ndo pavakatanga kuchiziva kuti saka mwana uyu zviri kutoitika izvi kureva kuti chivanhu chiya vakutarisa nenhaurwa dzandenge ndichitaura kuhope, wakuzvibatanidza, asi vaisazondidudzira kuti chivanhu. Havaindidudzira, vaingondibvunza ndotaura zvandiri kusangana nazvo, vonyarara votobva. Zvadaro saizvozvo ndakazoti ndiri grade 4 saizvozvo ndakarwara zvakanyanyisa nemamhepo. Saka ndarwara nemamhepo aya vava kufunga kuti pamwe kwatokupenga kurasa pfungwa. Saka zvese zvandakanga ndakuzoita zvekurota nekuona vakazvitora kuzviisa kumunhu anorwara nemamhepo. Kunditi ndinorwara nemamhepo sezvo ndandichingoatakwa nemamhepo evanhu. Saka baba wangu akazofunga kuti vandiise kumusha kwambuya, munin'ina wamai vakazvara mai vangu, kunova kwaGutu. Saka indakazokura ndakwaGutu. KwaGutu uku ndanogara nambuya ndakaita grade 5. Nda grade 6 ndairota zvakare ndiriko kwaGutu ikoko. Saka nda grade 6 ndakangofuma makuseni. Chakaitika ndechekuti ndakarota hope. Saka ndarota hope, ndakarota mai vainzi nambuya vangu mukadzi wemunin'ina womurume wavo. Ndo vandakarota, asi vanga vaine mashamwari avo matatu. Saka zvadaro ndakaona kuti pakauya bere iri rakauya, iri rakagadwa nevanhu ivavo, mainini ivavo. Saka vasvika pamusiwo vakaburuka pabere. Bere riya ndo ravakatumira mukati mumba mandakarara. Bere riya rasvika rakatanga kurwa neni. Ininiwo ndakarwa naro chaizvo bere iroro. Ndandiri grade 6. Saka mukurwa nebere kwandakaitawo kubere ndakarikwachura muromo wepamusoro newepazasi ndichikandira kwakadaroko. Asi kurwa kwataiita inini ndazopepuka manje makuseni. Bere ndarikurira iri. Saka kurira kwandakaita bere vanhu vanga vari panze apo havana kuzoda kupinda mukati. Vakabva vadzokera. Saka inini makuseni kwaedza mbuya vaindimutsa kuseni nekuti ndaidzidza kunonzi kwazvina vashe. Saka vakandimutsa makuseni, chimuka uise mvura pamoto. Inini ndandisakwanisi kumuka pandandakarara. Ndakaedza kushedzera mbuya uyai kuno, mbuya havana kuzvinzwa. Saka ndakazokambaira ndobva ndasvika pamusiwo, mbuya handisi kukwanisa kufamba. Chakaita kuti ndizive kuti handisi kugona kufamba pandakanzi muka, ndakaedza kusimuka ndikaona kuti pachipfuva pangu panapa nedumbu racho zvese ndandisakwanisi kutwasanudza musana, ndandisakwanisi kumira zviri straight. Saka ndo pandakatanga kukumbira help kuna mbuya. Mbuya vakazoya pamusiwo apa, vakanditi kochii, ndikati mbuya ndikurwara. Ko zvaita sei? Ndakatya kuudza mbuya hope dzangu kuti ndarota ini wavanoti mainini mukadzinyina pakuroorwa pamwe chete, ndo zvandasangana nazvo. Asi mbuya sekuru vainzi vamabika madyira, ndo sekuru manje vaindida chaizvo zvakapfurikidza. Saka vainditi Loret, chichaitika? Ndikati sekuru ndarwara. Saka mukuti sekuru ndarwara, ivo vanga vari vanhu vanga vasina mwana. Saka vaindida nekuti vainditora sekutoti ndindatowo mwana wavo. Saka ndaidiwa zvakanyanya nevanhu ivavo. Kutaura chokwadi, sekuru vakazoya pamusiwo ipapo vakuedza kuti mbuya vandibate uku, sekuru vandibate uku kuti ndisimuke. Ndakatadza.
sekuru vakanditi muzukuru ndiudze kuti chii chaitika, udzaini sekuru vako. Sekuru ndakavaudza chokwadi, ndakati sekuru ndarota hope ndichirwa nebere, asi bere iri ndarikurira, asi parwiwa, saka bere ndarikurira zvikanzi bere rarauya nani. Ndikati indangoona rabere rara pamusiwo. Asi kuti ndizovarondedzera kuti ndo zvandandasangana nazvo sezvazviri, ndakatya ndobva ndanyarara. Saka ndakazoendeswa kuchipatara nasekuru vakandiisa pabhasikoro, ndobva vandiindisa. Sekuru vanga vari teacher headmaster paGutu Mission. Saka vakazonditakura nebhasikoro vakundiendesa kuchipatara kwaMachingambi, ndokwaiyo nehospitari. Ndanosvika kwaMachingambi kuchipatara kuya, ndichingopinda muchipatara sekuru vachiti vanyorese kadhi vadii, indakanzwa kuti ndagona kusimuka. Ndakutosimuka kutofamba. Sekuru havana kumira kunyoresa kadhi ravo kuti ndipuwe mubhedha. Vakanyoresa kadhi ndikapuwa mubhedha. Musi wokutanga nchirara paMachingambi ipapo, ndakangosarapo ndangosiiwa ipapo, ndakanzwa ndaraiti. Ndakanzwa ndaraiti chaizvo. Saka sekuru vandisiya apa, vakadzokera kumba ndokunotasva futi bhasikoro ravo, ndokubva ikoko ndokuya kumusha kubhoera kuna baba wangu nebhasikoro. Ndokuvaudza kuti mwana ndamusiya muchipatara, mwana ari kurwara. Baba vakada kuziva kuti mwana arwara nei. Sekuru vakarondedzera zvandakanga ndavatsanangurira. Baba wangu zvikavarwesa nana, vakabva vauya vese nasekuru netsoka. Ndomva baba wasvika kuchipatara. Vakasvika kuchipatara kuya ndivaone ndiri kutotamba. Ko mwana ari kunzi ari kurwara, ko ari kutamba. Baba wangu ndavaona vauya, ndakavarondedzera zvese zvandandasangana nazvo sezvazviri. Saka baba wangu vakaradza kuti vabatikana zvikuru chaizvo, asi havana kuda kundionesa kuti chii chavafunga mushure mekubatikana kwenhau yandavatsanangurira. Vakakwanisa kubuda panze muchipatara imomo, obva vanogara kuseri kwemiti kwaive nemushuma pachipatara ipapo. Saka pamushuma ipapo ndakaona baba wangu vagara vakabata shai vachiratidza kuti vari kufungisisa, indakadongera nepahwindo. Ndakabva ndati kune manesi anga achinjira pandiburitse ine handicharwari ndapora, ndakuenda nababa wangu. Manesi akati totomirira sekuru wako wakakunza pano. Sekuru vakazouya, ndikati sekuda kuenda kumba. Chokwadi ndakaburitswa, ndobva ndaenda kumba. Ndaenda kumba, baba wakada kunonzwisisa kuti chanda ndichimbosangana nacho kumashuro kunisangana nebereri chii. Ndakabva ndavatsanangura kuti inini usiku hwega hwega ndinonzwa mheterwa dzinoridzwa pasi pemushuma apo kumunda kwasekuru ikoko. Asi mheterwa idzi dzarira ndinozonzwa kuti paakuuya vanhu, asi pane chinhu chinogwesha panze. Pane chinhu chaigwesha panze, kutonzwa kuti pane mutsindi wechinhu chiri kugwesha chichiuya. Chagwesha kudaro ndainzwa kumerera, bvudzi rangu raisimuka, ndonzwa kuti miri wangu wese uyu waane simba. Saka ndaimuka ndogara. Ndamuka ndagara kudaro, chokwadi ndaiona kutoti panze apo chinhu chiri kugwesha icho ndaichiona kazhinji kana kuine mwedzi, kana kusina mwedzi ndaimirira chipindi. Saka nekugwesha kuya kwaiitika chinhu izvo yaive nyoka. Yaive nyoka. Saka nyoka iyi yaizouya yotopinda mumba, dhora mumba mandairara, dhora rachona rainge rakavharika zvakanaka, asi raisiya gwangwaridzo kunoti dhofurema nedho, nekuti madhofurema anga ari ezvimitika emususu aya. Saka nyoka yaitopinda naipapo, yaipusha dhoo zvokusvika kupinda. Saka yapinda kudaro, ndo zvakatanga kuitika kumashure ndisandarota zveberezvi. Saka yavhura nyoka iya yatopinda, mumba mese maitora kutinhira, ichishinyira. Saka zvinhu zvekuti ndaizokarara zvakanyanyisa ndichikuza zvakanyanya. Sekuru vangu vaizouya, vaipinda chechi yeRoma. Vauya kudaro ndaiti sekuru, munomapinda nyoka. Saka inini kuti ndichafamba ndaitya kuti ndikaenda kundosangana nayo, nekuti mumba mai muri murima. Sekuru vaikwanisa kupinda murima imomo netochi yavo, vonditora ndotanga ndabuda panze. Vakaona zvechokwadi nyoka yaipinda, asi nyoka zvaipinda kumasaga echibage kuseri ndokwayahwanda. Saka nyoka yaitozorohwa zvechokwadi yainge yatopinda mumba. Saka zvadaro sekuru vakazopedzisira vanditi iwo chirega kurara umo, sezvo murimo muri kuitikira zvinhu izvi. Chirara kuSpeya uko. kuSpeya uko kwaive nemwana wavo ainzi Lovemore. Saka Lovemore uyu ndi mwana wasekuru wavakaitawo nemumwe mukadzi asina kuitwa nambuya. Saka sekuru vairara muSpeya, indorarawo kupi kune imwe spare bedroom. Zvadaro ipapo ndokwandakazofuma ndakurwarira manje. Ndarwa nebere iroro. Saka ndazodzoka kuchipatara kwaMachingambi, baba wangu ndavarondedzera. Baba wakati kuna sekuru,
pari zvinezvi mwana wangu ndichamboenda naye, handisi kumusiya, ndozonodzoka naye. Sekuru vakati zvakanaka, ndakasimuka ndikaenda nababa wangu. Chaizoitika ndechekuti bhazi zvenda ndisingadi kukwira bhazi nekuti ndairwara zvakapfurikidza mwero. Ndaiti ndikangonzwa munhu wedhiziri. Saka mbuya vaindirongedzera malemoni voisa mubhaketi, vomona hata yeshiti voisa mubhaketi imomo, vondipa chigubhu chemvura. Saka ndaifamba ndichiti uku ndine malemoni, maorenji, makanda aya vainditi ndosvinyira pamhino kana ndakunzwa mwoyo wangu wakusimuka. Saka ndakakura upenyu hwangu hwese kusvika ndizokura ndichingoti ndikakwira bhazi ndinosvinyira makanda emalemoni pamhino, ndodya maorenji acho nemalemoni acho, mwoyo wangu wodzikama. Asi kurutsa kwaizouya, ndaizorutsira mubhaketi iri rine kashitsiri. Saka kubva ipapo ndaitoti ndasvikawo kumba ndaburuka bhazi ra ndaitoita murwere anotorwara zvokutorwara zviya nekuda kwedhiziri riya, nchingonzwa musoro nchinzwa dzungu. Saka ndakazosvika panguva yekuti ndikarwara, baba wangu havachadi kuti vanhu vazvizive kuti mwana uyu ari kurwara. Ndaibva ndavharirwa mumba, ndaizongorapwa ndirimo. Kana kwaedza kunze ndaiswa kugadheni kwamai vangu, vonondisa kuseri kwenzimbe, ndonge ndiri kweikoko. Saka vaiti kana vakavhunzwa kumba kuti atakanzwa kuti pano mwana akauya ari kurwara, vaiti aiwa akatodzokera asi ndiripo. Akatodzokera haya ichingori flu asi ndaitorwara ndichitoripo. Saka izvi zvakazoipa baba wangu kuti baba wangu isu tichikura vaingobika madoro avaiti vanotenda midzimu yavo gore negore, vanogona kubika kaviri, gore richitanga gore rakunopera vachibika madoro. Saka pakazobikwa doro pamba pedu, pabikwa doro kudaro ini ndichirwara saizvozvo. Musi wokuti doro iri rasvika mbira dzakarira zvechokwadi. Dzarira kudaro ndio musi wandakasimuka ndikatamba. Asi ndakanga ndichirwara zvokuti handikwanisi kana kufamba kana kuita sei nekuda kwedhiziri riye. Saka ndatamba kudaro mangwana acho ndakafuma ndaraiti, ndokutoperawo kwakaita urwere. Saka ndiri ikoko baba wangu akabva wazoti inini mwana uyu ngaambomira kuenda kuchikoro ndinyatsoona kuti urwere uhu huri kupera sei uye ndimbozvifambira. Saka ndakazoramba ndichingori pamba payasi, mishonga ndichingopuwa ndichimwa, ndichingonzi tinofukira mugati. Mai vangu vaitora zihari rakakura voisa pamoto votora makwenzi avo. Mai vangu murapi. Saka vaitora makwenzi avo voisa muzigate iroro, ini ndozotorerwa gumbeze, votora vamwe vana zvonzi chimubatsira ipinda mugate umu, topinda imomo. Asi mai vangu vari kunze uku vaipopotera chaizvo, zvavaipopotera ndo zvandainzwa ini. Kuti kana iri mwengozi kana ari mamhepo epano ngaasununguruwo vana vangu wararamewo nokuti mwana wangu anzwa nekurwara. Izvi ndaizvinzwa. Saka tazobuda imomo tonzi chiindai panze munoshamira kumabvezuva nekumadokero muchizamura muchirohwa nemhepo musapukuta ziya ramabuda naro pai mugate muya umu. Saka taita saizvozvo. Saka zvichidaro paizopfuura vamwe baba vainzi Watoshorwa, aibva kwaMutoshori kune rimwe bhuku. Saka Watoshorwa airidza mbira, aifamba nedezi rake saizvozvo. Saka kumba kwedu nzira iri pamba pedu asi inopfuura nemugandiwa repamba. Saka paanopfuura kudai nyangwe ndaive ndichichera mvura kana ndiri kupi ndaidzinzwa mbira dziya dzichirira kure kure. Saka ndaizosiya zvandiri kuita kana ndandichera mvura ndaitosiya mugomo wemvura pai kugadheni ikoko. Ndakumbotera wembira, asi wembira haasi kuziva kuti ndiri kutera iye. Dzairira zvokuti ndainzwa kuti ndiri kufara chaizvo kuramba ndichidzinzwa. Saka ndaimutera iye ari mberi indiri kumashure. Kana iye akandicheuka indaidzokera kwandiri kubva. Ndaidzokera kwandiri kubva. Asi munhu uyu akazosvika pakuzwa kuti mwana uyu ari kuteera mbira idzi. Saka inini ndakazosvika pakurohwa manje, kuroherwa izvozvo. Kuti iwe unoteera vanhu vechiruma hautyeri, unoteera munhu wembira kana akakurepa kokabhinywa, paive neshoko rekuti kubhinywa. Saka kubhinywa ikoko kana ukazobhinywa iwe ndiani anozoziva kuti wabhinywa. Saka ndaitoteedza chaizvo kunosvika kusangura inzire kwachihambakwe, maive musangura aitonzi mune mabhinya. Ini ndaizonodzokera imomo, iwe yakunoyambuka rwisi. Ini ndodzokera kumba manje. Ndadzokera kumba ndainosvika ndakuroherwa nguva yekuti ndandiripi ndisingauye nemvura. Ndaizobva ndarohwa. Saka kubva ipapo yakava nhoroondo yekuti baba vangu wakabva waziva kuti mwana uyu anopoterwa, mupoterwe. Kubvawo ipapo kusvikira ndakura manje grade 7 ndakanda kuti chandarota chese mangwana acho chinofuma chitoitika sezvazviri.
chandarota chese chinofuma chiitika sezvazviri. Saka ndiri grade 7 iyoyo ndo pandakazorota manje ndakuona murume murefu akareba ari mujaindi asi anga akafuga machira matema. Ndopokubatai muromo. Tiri pachirongwa naGogo Mavhu dzematare tichinzwa kuti vachititsanangurira nhoroondo yavo kuti vakatanga sei kuti vazotanga kuita basa ravari kuita pazuva ranhasi. Zvanzi naMary Gukutu ndofunga matsanangura mamuchiita hope dzenyu nemakurira ashamisa munhu zvakati. Kana ndakaida kutongoti yoka ndakachingoita nechimwe senge zenyoka zvamamuchitaura izvi. Zvakanzi naLydia Chapfika, tirimo zviri kunzwikwa. Posha Kwanzura is watching. Veneka ndeipi hatirimo vari kungotenda kuti matsananguriro amuri kuita. Tange tave pamanga grade 7. Nda grade 7 kudaro chokwadi chakaitika ndechekuti ndakarota hope. Saka ndakarota murume murefu mujaindi chaizvo asi anga akafuga machira matema ndo anga akamonera murume uyu. Saka murume uyu auya kwandiri akanditi inini ndauya kuzokupa upfumi hwako asi upfumi usaudze vanhu. Saka ini ndakashaya kuti upfumi hwei. Murume uyu akanditi ndauya kuti tipinde musango ndinokutaridza gwenzi rekuti munhu akange achinge achishandiswa nechikwambo iwe unokwanisa kurapanura chikwambo chacho ichocho. Saka inini zvakandiremera chaizvo kuti nditeere murume uyu nekuti ndakatanga kumutya. Asi murume uyu akaedza kundinyengetedza chaizvo kuti imimi musatye, iwe usatye iwewe, ndatuya kuzotora iwewe. Munhu uyo waunonzwa achikurotesa, munhu uyo waunonzwa achinzi ndiye ari kukarira mauri ndini. Saka nditevere ndauya kuzokuradza makwenzi. Asi makwenzi andichakutaridza ndeye upfumi asi usataridze vanhu. Saka inini chokwadi ndichirota kudaro ndakabuda ndikateera murume yeye. Takatopinda musango. Tapinda musango zvechokwadi ndakatoona gwenzi racho rikatotemwa ndikapuhwa mumaoko. Asi hamuna kuziva kuti murume uyu ndiani? Inini handakuziva kuti murume uyu ndiani asi akandidudzira kuti paunorota paye, paunoshaya hope paye paunonzi uri kukarara ndini ndinenge ndasvika pauri. Saka ndini munhu uye anokurotesa. Ini ndobva ndatya manje. Kana ariye munhu wachona uyu zvandorota zvinotyisa asi kuziva kuti zvandorota zviri kutyisa here. Saka ndakarohwa nana zvika akapedzisira andinyengetedza akati no ndauya kuzokupa gwenzi rekuti wotange kurapa. Saka inini ndakazoteera murume uya zvishoma nezvishoma mashure ari mberi kusvika tapinda musango. Sango ratakatopinda nanhasi ndinoriziva handiri kangano. Saka tapinda musango imomo mushonga wakanotemwa zvechokwadi. Mushonga watemwa uyu ndaitobatiswa mumaoko achitema achindibatisa mumaoko achitema achindibatisa mumaoko. Saka inini ndazobva ikoko musango muya akandiperekedzazve kundidzosera pamba pandakanga ndabvapa. Ndobva ndasara inini kuti ndizoziva kuti murume uyu handisisi naye. Ini ndasvika pachivanze pamusha ndakanga ndakubvunza kuti saka gwenzi iri ndinoshandisa riri nyoro here kana kuti rakaoma. Iye akazonditaurira andifuratira kuti unorishandisa riri nyoro kana rakaoma inenge iri powder. Unotswa woyanika woita semufushwa wozotswa watswa kudaro wokuya yoita powder. Kazhinji kacho unoshandisa muchirimo usashandise muzhizha nokuti muzhizha unoshandisa uri munyoro. Saka kubva ipapo inini ndakasara ndichiziva kudaro. Makuseni ndakaudza baba ndarota hope dzangu asi hope idzi nhasi dzandiremera. Ndakavatsanangura sezvazviri. Baba wangu akati handei musango macho mamapinda. Nekuti ndakamuka ndakutsvaga mushonga wandapuhwa ndikaushaya. Saka nhaurwa yakatangira pakushaya mushonga wandapuhwa uyu. Ndikati asi mushonga wandapuhwa zvechokwadi murume uyu atoya akagumira pakaenda. Asi mushonga ndapuhwa handichauoni. Ndiani atora mushonga handina kuziva kuti zvazviri zvekurota ndakafunga kuti ndotofuma ndiinawo. Saka makuseni ndakudza baba wangu wakati ngatipinde musango macho tinoona mushonga wacho. Chokwadi ndakasvika musango ndobva ndakati baba uyu mushonga ndowandarota uyu. Saka makuseni acho naiwayo mangwana nhasi ndarota hope mangwana acho chifumi chekuseni ndakatema mushonga ndatema mushonga uyu ndakaenda kumba ndakaita zvandandaudzwa ini kuhope kuya mushonga uyu ndakatoutswa muduri ndautswa muduri ndakauisa muchigubhu ndobva ndadira mvura makapumaira ndakaudzwa chaiyo kuhope bva ndadira mvura ndikati asi nhai baba zvandaudira mvura ndichautestira kunani iya live nekuti inini zvandaudzwa ndanzi gwenzi iri ndo rinorapanura vanhu vanoshandiswa nezvikwambo. Saka inini ndichashandisa kunani. Saka tichitaura kudaro nababa wangu mushonga ndakautora ndobva ndatoisa pamusoro pemba. Mbomira Gogo. Hanzi na Shane kutalent usvisvo. Ichokwadi the same way na baba vangu. Zvakanzi na Lazarus Jamela tinotenda ambuya nenhoroondo
tiritese munzira iyoyo. Clifton Damba tiri kuzvinzwa ambuya. Rudo Marakia munowanikwa kupi Gogo? Stay tuned. Rudo Gogo vachakupa address pamwe nemobile number yavo. Zvakanzi na Best Katsika Machipe ndoda kuya kunorapwa ambuya munowanikwa kupi? Zvakanzi na Romeo Simbarashi heavy. Saka zvadaro ndiri kutaura nababa wangu ipapo ndatotswa gwenzira ndaisa pamusoro pechirugu chehuku. Saka ndichingopedza kukanda pamusoro pechirugu chehuku ndakaona pamusha pasvika vanhu, murume nemukadzi. Ehe, murume nemukadzi ava vakasvika vachitaura kuti takanzwa kuti pano pane mwana anobatsira. Saka baba wangu vakabva vakanuka nezvazvo kuti mwana anobatsira haasati apo. Inini ndakavhengedzera ndikati baba ndini. Ehe, baba wangu vakashaya remuromo kuti mwana uyu ari kuvhengedzera anorapani nekuti haasati akurapa. Saka ndakashedzera ndikati ndini ndinorapa. Saka vanhu vaya vakabva vanogara pamatombo. Vagara pamatombo baba wangu zvakavashamisa zvikavaremera chaizvo kuti zvekutamba. Asi inini ndaive ndine dambudziko rokuti kurota kwandaiita nekunzwa kwandaiita chaive chokwadi manje. Zvazvakuchitika chokwadi. Mukurota kwandaita musi wandapuwa mushonga ndakatorotawo pachuya mukadzi nemurume vari vaviri. Wachitiwo vari kutambudzwa nezvikwambo. Chokwadi inini baba wangu wakati kana iye ari kuti anokwanisa regai aite zvaanoita tione. Ndibaba wangu. Saka baba wangu vanga vaine tsvimbo yavanga vakagadzira yainzi yemunyami-nyami. Tsvimbo yababa wakatanga kunditi mwanangu kuti umire nevanhu usina chawakabata hazvigoni. Iwe ndakukupa tsvimbo yangu iyi, itsvimbo yasekuru vangu, asi ndo yauchabata iwe. Inini ndichange ndiri muturukiri pazvinhu zvese zvauchaita panapa ndizive kuti chii chiri kuitika nokuti handidi zvinhu zvinokonzeresa mapurisa pano. Saka inini ndakatanga kuprofita vanhu vai. Vanhu vaya ndavaprofita ndakavaprofita chokwadi sezvazviri. Vanhu vaya vakatenda kuna baba vangu, baba tinotenda mwana wenyu mudika asi ane chipo chikuru. Saka vanhu vakasvika pakuti taakuda kubatsirwa. Vanhu vaya ndakatanga kutora mushonga wandapuwa nasekuru vangu kuti vanhu vaitotambudzwa nezvikwambo. Ndobva ndatora mushonga wandapuwa nasekuru vangu ndobva ndapa vanhu vaya. Vanhu vaya chokwadi chikwambo chakabuda. Changa chitone mushonga wangu ine prescription kuti ndakupai mushonga kana muchinge masvika kwenyu koko moita ABC. Havana kuenda nekuti ini ndichiroteswa ndakatodzwa kuti kana uchinge watanga basa iri vanhu iva havaendi vanogara padare kusvika wapedzerana navo. Saka vanhu ava havana kuenda chokwadi. Asi vasina kuenda vanhu vakaita sekuti vapoterwa vabudirwa. Ndo zvakatanga kuitika ipapo kunyanya kumurume ainzi Sunda Matondo handizvikangani. Saka murume ainzi Sunda Matondo vanga vabva kunonzi kubhuku rekwajeche. Saka vadaro vaita sekuti vabudirwa kudaro baba vakatanga kutaura chikwambo chiri muhozi ndo machinogara chinorama neufu chinorama neshuga. Saka zvakaita kuti mai ava vasimuke vadzokere kumusha. Vakadaro vamwe mushonga uya vakadzokera kumusha vakanotora vanhu vemudunhu kunyanya madzikoma nevaning'ina ndobva vauya nakuti uyai munzwe zvekutaurwa nemukoma wenyu asi ataenda kunorapwa. Saka vasvika vanhu vaya vakanzwa nhoroondo yese yaitaurwa vakati hazvinetsi ngatimuisei mungoro handei naye kumba anotora zvinhu zvaari kutaura. Chokwadi zvakanotorwa. Zvatorwa kudaro vanhu vaya vakadzoka pamba nazvo. Zvakaiswa mumasaga. Zvaiswa mumasaga kudaro ndati ndandiri grade 7. Zvaiswa mumasaga kudaro baba wangu akati mwanangu zvawatanga izvi handizvikwanisi pano. Inini ndakanga ndichiratidza kuti ndine simba nazvo uye ndakasimba nazvo. Saka varume ava vakazosvika pakuti imimi nezvamatibatsira izvi munoda kuripirwa nei. Ini ndikati ndoda mombe 2. Ndiri grade 7 kudaro. Makatanga zvakachipa ndi? Ndakati ndoda mombe 2. Saka vanhu vaya vakanotora madhonza mairi masundu mairi chaiwo mubva vauya nawo. Baba wangu vakarara vakamira panze usiku hwese vachitya mapurisa kuti mwanangu hauna tsamba iwe hauzikani kuti uri kurapa. Sabhuku yemunhu haazvizivi, chifi chaiye haazvizivi, kumapurisa havazvizivi. Panodiwa tsamba inonyorwa nasabhuku kuti mune mwana anorapa. Podiwa tsamba inonyorwa nashe kuti chokwadi ari kubvuma kuti mudunhu rekwanhengi mune mwana ari kurapa. Podiwa tsamba inoenda kumapurisa. Timboengenja maviewers hanzi naDudu Zile Magudu chivanhu chiriko Shadi Hungwe ndizvo tete nyaya yakadai ndechokwadi. Cleon Love chivanhu chiriko
Steve Chicks, young generation varasikirwa zvikuru patsika dzedu plus knowledge yemishonga from old generation nekuda kwekumedzwa nechirungu. Veneka banga precious ashedza vamwe vake zvakanzi ngatiite appointment tinobikwa muhari. Mbuya ndamaitadiwa hanzi mbuya tiri kuda kuuya kuzoona ndimi mune zambuko rangu. Simba rasheka moto problem takashaya anonyora pasi makwenzi aya kuti generation yedu izowana chekushandisawo. Consilia Simbi tipei direction tiende tatambura. Aiwa zambuko riripo ndosaka SlyMedia yauya pano panopera chirongwa Gogo Mavhu vanokupai ma directions pamwe nekukupai mobile number yavo. Saka zvadaro inini ndainzwa kuti moyo wangu uri kufara. Waifara chaizvo asi baba wangu vakashushikana kusvika pakutondichemera kundiburitsira musodzi. Mwana wangu zvawanditangira ina handizvikwanisi pano. Mwana wangu ndoita sei ona mombe dzasiwa panapa idzi. Ndoita sei mwana wangu. Saka baba wangu akasvika pakubatikana 3 days vachirara panzi. Wachirinda mombe dziya idzi. Dzakasungirwa pamuti. Wakati handidzise mudanga mombe idzi. Ndoda kutanga ndanzwa zvaunorota iwe. Munhu iye akutuma kuita izvi. Achauya zvera achindudza kuti ndochiita sei nedambudziko rawandizvarira pano. Chokwadi usiku ihwo ndakarota zvakare. Ndarota kudaro ndakarota sekuru vaya vasekuru vanyasouya sezvazviri. Ehe. Sekuru vaya vauya vakataura kuti ndine urombo kuti maita zvinhu zvimusina kukumbirira kumatare edzinza. Dai baba wako watanga wakumbira kumatare edzinza kuburikidza nemakopa wairota ese kuti vatange vazivisa kudzinza kuti ndo matare andina muno mukati memusha. Handichazivi muchindichengeterawo mwana wangu uyo. Kana ari matare kuti murapi ndioneseiwo. Saka baba wako havana kudaro. Zvisinei ngavadzikame. Hapana chinouya, hapana chinoitika. Ndini ndakarinda zvinhu izvi. Upfumi hwandiri kutanga kutounza pano. Saka ini ndakazofuma nichiudza baba wangu izvozvo. Baba wangu vakaradza kunyevenuka. Vakaratidza kuti vabvuma havo asi vari kugunun'una mumwoyo mavo. Asi zvadaro vakazoenda kumapurisa nevanhu varidzi vemombe. Vaenda kumapurisa vakanochinjana zvekuchinjana kuti mombe dzadza baba wangu hazisiri dzavo nekunyorerwa kadhi rekuti mombe dzadza baba wangu. Baba wangu asara nemombe idzi kumusoro kwaive nevakuru. Ini ndiri wenumber 4 mumba medu. Kune dangwe kotedzera dangwe musikana aitedzera musikana mukomana aitedzera mukomana musikana. Ini ndiri wenumber 4 ndiri musikana. Saka vakazotaurirana nevakuru vangu vari kumberi kwangu kuti baba mombe dzitengesei zviri nani muise mari muhomwe dzani kuchengeta mombe. Nokuti munhu hamuzivi zvaanofuma akafunga. Anofuma akakuti vakandibira mombe dzangu. Zvikashaya basa. Chokwadi mombe dzakatengeswa ndizoziva kuti pavakatengesa chii chakazoitika ini handizozivo. Ndinge ndisina basa nazvo. Nokuti ruzivo papasina. Baba wangu vaona zvaitika izvi vakanditi mwanangu kubva nhasi musi wandapedzera kurapa vanhu ivavo. Kubva nhasi iwo wakuenda kuchechi kumasowe kunonamata. Ehe. Nekuti mudzimu uyu kana uri mudzimu iwoyu wechokwadi wandiri kuona uyu. Mudzimu uyu une makanda pasi une vanhu vakawanda vakafira mudzimu uyu. Vaida kutenga mudzimu uyu. Wachiedza kutenga mudzimu uyu saka vanhu vaizofa. Mudzimu wakarwirwa mudzimu sekuru vanonzi vanga vaine vakadzi vavo 5. Saka sekuru baba wazozvara baba wangu vanga vaine vakadzizve 2. Saka paine barika. Saka mudzimu wakarwirwa nevanhu kusvika vafa. Vachiurayana mudzimu. Saka ini ndakazoda kuziva kuti unorwirwa sei. Asi baba wangu vainditaura kuti chaiitika mwanangu ndechekuti chavanoziva ivo vaizongoona kuti pabikwa doro paiuya munhu ane mari yake dhora rakudhara raakareverera aizongovandaidza vanhu unorikanda mwari. Kukanda mwari yedoro remudzimu iroro mudzimu watsipika uchabuda. Saka vanhu vakapera vachiurayirana mudzimu vachitsipika kuti usabuda. Saka zvadaro baba wangu vanotivo iwe enda kuchechi. Inini sisi wangu vakuru dangu remba medu vanga vatoroorwa vanga vagara kuno kwaHarare. Saka ndo vaizoti nekurwara kwandaiita maholiday chiuya kuno kwandiri maholiday ndaizoya kwavari. Saka kuya kwandakazoita kuno kwavari ndakazobva ndabatwa musoro nemadzibaba Israeri Coca-Cola. Vandabatwa musoro vandanzi ndinopfeka gemenzi vandatengewo mucheka ndakatengerwa nasisi wangu vakandisonesera ndiri grade 7 iyo ndatonyora ndasoneserwa ndabatwa musoro ndatowo madzimai ekumasowe. Madzimai ekumasowe munhu aindifarira ndiye pamba paigara pailoja sisi wangu ainzi Beauty. Ndiye aive muprofita ina ndauziva kuti muprofita. Inini ndaitamba nevanhu vakuru indiri mudiki asi handaiziva chirevo. Saka ndiye akaramba kundivaraidza kuti ndirambe ndichifarira kuchechi kuya. Ndadzokera kuchikoro ndaizononamata kugomo.
baba wangu wakazoti ndakuenda form 1 ndakazorwara zvakapfurikidza mwero, ndakangorowa gumbo rangu rekuleft rineri. Handizivi kuti chii chakaitika ini, asi ndakanzwa kugwinwa kwegumbo. Gumbo rangu ragwinwa kubva muudyu, harina kuzoda kushanda kusimuka, rakaita fanike ndatorwa nestroke kuva paralyzed. Saka ndadaro handazokwanisa kusimuka, ndazotanga kufamba nemadhanhanga ndikatsvagirwa wheelchair nasekuru vangu. Sekuru vangu, mai vangu vakataura kuna sekuru vavo kuti mwana wangu kuno aita paralyzed. Sekuru vangu vanga vari minister, ainzi Robert Mbaiwa Marere, ndiwo hanzvadzi yamai vangu. Saka zvadaro vakabva vauya newheelchair. Ndobva ndatengerwa wheelchair, ndikatanga kufamba muwheelchair, kugara muwheelchair. Kuchikoro baba vangu vakazonditsvagira nzvimbo kunonzi kumakumbe mission. Ndakazonodzidza kumakumbe mission ndiri pawheelchair, gumbo rangu richirwadza. Saka ndakadhonza 2 years ndakadaro. Ndakazodzidzira kufamba nemadhanhanga kuti ndidzidze kufamba. Saka ndadzidzira kufamba kudaro nemadhanhanga. After 2 years ndanda kutori form 2. Baba vangu vakazobika doro zvakare, ndobva ndadaidzwa musi wedoro iri ndichibva kuchikoro. Ndiwo musi wandakasimuka ndikafamba. Ndakangonzwa chiveve miri wangu wese kubva kumakumbo. Ndanzwa chiveve kudaro, ndobva ndatotanga kutosimuka, ndokutotanga kutambambira. Ini ndakatanga kutambambira ndiri mwana mudiki kusvikira pandiri panapa. Saka vanhu vaitoziva kuti ndokwikwidza nemasvikiro. Iyi ndiri mudiki, asi handaisaziva kuti chimbori pandiri chimbori chii. Asi vakuru vanga vakuziva nhaurwa dzacho. Asi kuti vazvitaure vaitya kuti panofiwa kana kuti mwana wangu anogona kuzofa, sezvo mudzimu uyu wakaita kuti vanhu vakawanda vafe. Saka ndadaro ndakatamba, mudzimu uyu unonzi wakabuda manje. Ndanda form 2. Mudzimu uyu wachibuda manje, hauna kutaura pekutanga. Wakati ndakaremerwa, ndisunungurei. Saka masvikiro aivepo baba vangu vanotaura vachiti vakati mudzimu uda kusunungurwa. Saka tichakumbira baba kuti kana bira renyu rapera kumamba kwedza kuma 33 tozobuda panze semhuri, tokwanisa kuonesana matara aripo, mwana wenyu wozowana nhano dzaanokwanisa kubatsirwa nadzo. Saka inini ndakatanga kuchibatsirwa pachivanhu kubva ndiri form 2. Ndakuchibatsirwa pachivanhu, ndombonogezwa, ndonobikwa, ndonodi gumbo riya robva rapombwa rese nemakavi, kupombwa kusvika mudyu nemuti wainama. Kusvikira gumbo riya raita zvakanaka. Asi raita zvakanaka kudaro, nanhasi nditori chirema. Harina kuita zvakanaka zvokuti ndakazova munhu anonzi gumbo rangu akatosiyana. Ndikuti iri rakutongogara rakazvimba, iri rakanaka iri. Saka kubva ipapo ndakazova munhu anga akutobatsira vanhu kubva form 2 iyoyo. Ndakuchibatsira vanhu, asi kutanga kubatsira vanhu ndakatanga kubatsira ndi grade 3. Muri kunyatsonzwa nyaya iyi. Nekuti grade 3 ndairota, ndotoudzwa kuti tora chakati. Baba vangu ati hakuna zvinhu zvakadaro, uyu munhu anorwara nemamhepo uyu. Saka kubudirwa ndakatanga zvekubudirwa ndiri grade 3. Kuzonosvika grade 7 mudzimu unenge wanga watoona kuti vanhu havasi kuzvinzwisa, chirega ndichiita mapipa angu. Ndopa ndakatanga kuchiratidzwa kuroteswa mushonga. Mushonga ndinorota, mushonga makwenzi ese amuri kuona ndinorota uye ndikatorota gwenzi zvechokwadi gwenzi ro rine chitorapa. Makwenzi emapipi ese ndinoroteswa, asi ndakaroteswa zvechokwadi makwenzi akasiyana siyana kusvikira pari zvino panapa nhasi ndichiri kutorota. Handi tidzokere kwamanga muchienda kumasowe muri madzimai. Apa imimi mune mudzimu uri pamuri, apa makapfeka gemenzi, makazotora direction ipi and masigns akaitika ndeapi anoratidza kuti iwe izvisiyana nazvo zvako ndezvizvizvi? Chakaitika ipapo ndechekuti inini ndakatanga kuputa fodya ndiri grade 3 iyoyo. Bute iro riri ndaiputa bute. Saka bute iri maputira ndaiita manje ndaita kuti ndikaona vanhu vauya vari kupamba pedu baba vangu vakura vachichengeta vanhu vakasiyana siyana. Kwete zvokutamba. Saka vamwe vaiputa fodya. Saka ndaizokumbira fodya manje. Fodya yendaipuwa ndaingoputa kudai, ndonzwa imwe inovava, imwe inotosvora, imwe inotaradza kuti zvechokwadi fodya yaiwa yandinzwisa dzungu. Saka pafodya ipapo ndaiti ndikaishaya fodya iyi ndopakatangira nhau dzekuti nditadze kunzwisa kuti ndiri normal here kana kuti handisi normal. Ndaiteedza zvigushani zvababa vangu zvese zvefodya, baba vangu anoputa Everest. Saka ndaiti ndikashaya fodya yebutei, ndaiteedza zvigushani zvese zvababa vangu zvavaiputa, vakaisa pamuti, vakaisa papi, ndaizviteedza zvese ndichibatidzawo ndichiputa. Ndikanzwa dzunguriya ndodzwa kuti ndaraiti, ndobva ndasiya. Saka baba vangu pawakazondiwanikidza ndichitoputa, wakati gambiswa ndiwo unoteedza zvigushani zvangu zvaunotora uchidi fodya uri kuiputirei. Ndikarohwa, ndarohwa kudaro handina kuzvisiya.
ndanda kuzviita zvandaingoita zvongoti ndaitorota ndikange ndichida fodya iyoyo ndikashaya fodya ibutei ndairota kuti kozvine zviri kutambura iwe enda pamuti pamuorenji apa pamba pedu pandakaberekwa ini pane orchard yemuorenji saka ndaiinda pamuti pandaroteswa ndaitonzi inda pamuorenji apa vaputa vakasiya vakaisa pamhande dzemuti apa ndaitonosvikawo zvecho ndotoona chigushani chiripo ndotorawo chigushani chiya ndonobatidza ndoputa baba vangu vakaramba vachingoshaya fodya iyo asi kuti vachandibata manje kuti zviri kufamba sei ndandakurambawo kuti handisina handizvizivi handinambosvika ipa baba ameno munhu azviita asi ndiri ini nekuti ndanda kutya kurohwa saka fodya ibute ndaizoipiwa nevamwe mbuya so wainzi mbuya serima ndo vaindipa fodya vaiti kana wapfuura pamba pedu wogara vagara kudaro mbokurukura vachiti ndiri kuzorora vachibva kuchipatara ndiri kuzorora saka pakuzorora paya ndo pandaivakumbira fodya vondipa fodya iyi indaisungirira pabepa ndogarawo nayo saka ndaizoti kana ndafunga kuti fodya ndakuida ndoputa kana ndikaona kuti handisi kuida ndosiya asi ndichiroteswa kunzi ndipute fodya ndakarota fodya nchinzi unofanira kuputa fodya uchigeza nayo uchitsamhira ndo zvinhu zvandakaroteswa izvo saka fodya ibute ndandisingaizivi kwaive nefodya saka vakuru vekumusha vaitora mashizha efodya yavarima munda voiyanika muzasi memoto omo vokurakura dota roenda uko voisa mashizha iwa ipapo ooma aoma kudaro votanga kutsokota vachizanganisa nedota ndo zvandaiona saka kuti ndinozviteedzera ndainzwa fodya yaisingandinakiri isingabudi yakaota saka ndaizoita yekukumbira saka kubva ipapo ndobva ndaenda kumasowe ndakumasowe fodya yangu ndaingoputa manje iyo iya yekukumbira iyi ndaiiputa saka ndichiputa kudaro ndiri kumasowe hapana izviziva kuti ndiroputa fodya inini uye ndichitobatwa musoro hapana akaziva kuti ndiri muputi wefodya inini uye vaprofita hapana akambondinongedza kana zuva rimwe chete ndiroputa fodya asi fodya ndaiputa gemenzi rangu ndichitopfeka saka zvaizoitika ndizoti ndikaputa fodya iyi ndamuno muguta ndakazoudza sisi vangu kuti sisi ndinokumbirawo kana paine vamunokwanisawo kuziva vanotengesawo fodya mundibatsirawo ndinonzwa musoro asi ndikaputa fodya iyi musoro wangu unonyarara sisi vangu zvechokwadi vaipoterwa nemudzimu wambuya mai vakazvara baba saka vaigara vachitoputa fodya iyi asi fodya iyi kuti yavaiputa ivo neyandaida ini ndaiona zvakasiyana saka sisi vangu vakazoenda kunogadzirisa fodya kwavainotenga fodya iyoyo kuna ambuya soko saka ini ndaizotora fodya yakaiswa mudende nasisi vangu vakanditi ndokuisira mudende hanzi igare irimo saka ini ndakazotora dende randikaripfekedza kabhetimai kewhite mbva ndaisa mubhetimai rekumasowe saka ndaitoenda kumasowe ndine bhetimai rangu rine fodya saka ndaigara ndine kaplastiki kane kotoni nyoro yekuti kana ndiri pamasowe ndoenda kumabhetimai ndonoputa fodya yangu ndanzwa kuti ndagutsikana kuti fodya ndaputa ndaizotora kotoni nyoro ndowaipa mhino dzangu idzi ndodzokera pamasowe asi ndadzokera pamasowe ipapo ndainzwa kuimba kwakapfurikidza zvokuti ndaiimbisa ini zita rangu rekumasowe ndonzi madzimai esinai ndo randaidaidzwa naro madzimai esinai muprofita saka zvadaro chakatanga kuti kuvhetwa kundiri kumasowe ndaenda ikoko wakatanga kuona hope dzandairota ndakabva ndafara zvekuti nekuti ndakanga ndaona vadudziri saka dzimwe hope ndaitoudzwa kunzi idzi usataure idzi taura izvi hazvitaurwi izvi taura saka ndaibva ndataurawo dzanzi nditaure dzanzi ndisataure ndainyarara saka kumasowe vaibva vandidudzira asi kundidudzira kwavaiita vaingoti chiprofita saka ndakatanga ndiri kumuroti bva ndaenda kuuratidzwi ndibva ndaenda kuchiprofita vakuti yamutumbi mutatu zvakwana wachiprofita zvakakwana saka zvadaro ndakatanga kuchiiswa kudepartment revaprofita zvino ndatanga kuchiprofita ndiri ikoko saka vaitodza kuti kana mai vakatanga kuimba chiprofita chadzika saka ndaiprofita zvechokwani saka kubva ipapo ndiri form 2 form 3 form 4 ndanda chiprofita zvino ndiri kumasowe asi ndiri kudzokera kuchikoro kwangu kumakumbe mission ndichiuya uku ndichienda kuchechi ndichidzoka ndichingodaro saka ndakazoita form 5 form 6 ndingori kumasowe ikoko handina kubuda ndapedza chikoro changu ndakapedza 1999 ndapedza chikoro ndapedza 99 ndakazotanga inini kuchitsvaga kosi kuti ndoita kosi yei pakurarama kwangu ini ndakafunga kuti ndoda kuita nesi nekuti ndakangokura ndichiti if I grow up I want to be a nurse saka ndakazotsvaga kuti inini ndoda kuita kunesi ndobva ndatoitawo kosi yangu yenursing zvechokwadi pamurambinda ndikapedzawo kosi yangu 4 years so ndapedza kosi yangu 2004 ndava ndaroorwa manje 2004 ndava ndaroorwa saka ndisati ndaroorwa kudaro inini ipapo ndiri kubudirwa
ndaitoziva kuti ndobudirwa, asi ndikaenda kuchechi mudzimu waiti unouya, chiprofita chikauya mudzimu unouya. Mudzimu wauya uyu vekuchechi vakasvika pakunondisarenda kuna baba vangu. Ehe, kuti mudzimu uyu ngaubviswe uyu, kusare izwi chete. Ehe, saka vakazoti ivo vaprofita 18 kusanganisira ini wechi 18 handi yekumusha kuna baba wako tonoita choto, taita choto kudaro baba wako vachakwanisa kuti vabvise mudzimu uyu. Isusu kana zvaramba tovasarendera mwana wavo. Chokwadi vakasvika kumusha choto chikaitwa, choto chaitwa kudaro, mudzimu wakauya, mudzimu wakachalenja vakuru vemasuo ukataura kuti maita vana vadiki mese maita vacheche, inini handibviswi naizvozvo. Ini ndisiyei pano zvamatoya neni kudai zvanaka ndosara pano. Indobva baba wangu vatauro vachiti mwana wangu anosara pano, imi chimusiyai nekuti ini handigoni kubvisa mudzimu uri pari. Kubvisa mudzimu kutouraya munhu, saka chiri pari ndo chiri kumuchengeta, saka musiyai akadaro. Indi ndichapedzerana nazvo. Ndobva indasara kumba kwedu. Ndasara kumba kwedu, baba wangu wakasara wakabika doro. Wabika doro vakatambira mudzimu wavo. Watambira mudzimu wavo vakazviita zvinhu izvi muchihwandi. Baba wangu wakaita zvese zvavakanga vachinzi vaite nemudzimu uyu kusvika vapedza. Vapedza kudaro baba wangu vakanditi iwe zvako uri kusarudza kuenda kumasowe kana kutedza chivanhu chawanzi uite ichi nemudzimu uri pauri. Saka inini ndakati hazvina kuipa baba, sezvo ndichimbosangana nemakope ndicharota. Saka inini ndakanzi inini kuchechi ndirambe ndichienda, asi zvinhu zvangu ndikaenda kuchechi ndikanobatsira vanhu ndayakumba, vanhu vakauya da kubatsirwa nofanira kuvabatsira kuchivanhu. Ehe, saka ndaiti ndikaenda kuchechi ndonobatsira vanhu pachipostori, ndikadzoka kumba ndakubatsira vanhu pachivanhu. Saka ndakazoti ndakuteerwa nevanhu vekuchechi vachiuya kumba. Vasvika kumba vakandisvikira ndakapfeka ngundu iyi. Ya, sekuru vabuda manje. Sekuru wakati mese mibvai panapa. Mazvona. Sekuru wakati inini handite zvanadzungudza musoro. Ndinoita zvechivanhu. Ndiri mudzimu. Saka vanhu vakabvunza kuti mudzimu uya wekumaso uya wainetsa uya ndiwo uyu mudzimu uya wakutaura uyu. Saka kuri kuti baba wavo pakasara nemwana wavo wakasimbisa mudzimu wavo. Kubva ipapo inini ndakazonguva ndatoziva kuti panapa ndinobudirwa ina, asi munhu anobuda pandiri munhu wechirume. Ndaizviziva nekuda kuti munhu wechirume uyu ane voice rake, indine voice rangu. Saka kubva ipapo ndakabva ndatanga kutobatsira vanhu. Vakawanda vanowanzoti kana munhu akuita kana kuti zvemasowe izvozvo kana kuti zvemudzimu zvechikoro hapasisina. Imimi kuchikoro ndazwa muchiti makasvika form 4, makasvika form 5, form 6. Chii chakazitika pamberi apa? Midzimu waikukanganisa here uye makaita course ipi after that? Inini sekuru handiri kunyepa ini. Inini chaitika ndechekuti kana ndakutonyora bvunzo dzangu ndaitoroteswa kuti ndinofana kunyora so, ndinofana kunyora so. Ndaiteedzera zvandaroteswa nhasi mangwana chinyora test ndaigona kuchikoro. Ndaigona kuchikoro. Zvokuti grade 7 yangu ndabuda ne7. Asi tainyora masubject mangani? Maviri chete. English neMaths. Saka ndakabuda ne7. Ndikazoita form 2 yangu ndakapasa zvakare. Ndikaita form 4 yangu ndakapasa zvakare. Ndikaenda ku form 6 yangu ndakabuda ne12 points. Ndo zvakazondipa kuti ndiite course yenursing. Ndikaqualify kuita izvozvo. Saka pamamuri nesi mudzima waimboyera kuzokuudza kuti uyu munhu auya nechirwere ichi chinoda chivani. Zvaiitika sekuru ndezvekuti zvakaoma, ndakaomerwa uye chandinogona kutaura ndiri papo ndinoremerwa zvikuru, ndinonzwa kurwadziwa chaizvo nokuti kuva munhu anopoterwa haisi nyore. Kuva munhu ane mudzimu haisi nyore zvachose, hazvina kana kumbochipa zvachose, hazvina kureruka. Zvakaoma. Haisi nyore. Ndikuti ndiri kuchikoro ikoko ndaigona kutonzi izvozvi toda kuti upinde mugomo unonamata. Saka ndaitiza vamwe apa ndopinda mugomo. Ndonotora nguva yangu ndirimo mugomo muya ndichinamata. Ndanamata kudaro ndaidzika gomo ndodzoka kuchikoro. Ndadzoka kuchikoro ndaisvika subject yandaifana kunge ndichiita nguva yandiri kugomo yatopfuura. Ndaigara ndiri kumapunishment ekuchereswa gomba rakainzana neni nguva nenguva. Wanga waindepi? Ndainyepera maticha ndambonotsvaga magwingwiziri. Kochii? Ndabva kumba ndine nzara. Saka vainzwa kutsitsi neumwe mutoo wokuti saka kumba uko ari kubva nenzara. Asvika kuno akunotsvaga mafurutsu mukati megomo. Asi ndainge ndatononamata, asi ndaizvivanza. Saka ndadaro ndakangokura ndakadaro, ndikararama ndakadaro zvokuti inini ndichikura ndaitamba neshamwari dzechikomana, ndakutamba neshamwari dzechikadzi. Ndaitamba naye anonzi Richard Rwizi womuraini medu mwana waSabhuku. Ndaitamba naye ainzi Edward Kugara wekune rimwe dunhu futi, asanga ari mwana waSabhuku zvakare.
handaiziva chirevo chazvo, asi ndainzwa kufara nichitamba nevakomana ivavo. Saka takazoparadzana, uya kuenda kunoita kosi yake, uya kuenda kunoita kosi yake, tapedza maform 6 edu. Ndokuparadzana kwatakaita. Kubva ipapo handazoita shamwari kusvika izvozvi. Yatakupai nhasi inonzi part 1 nekuti manzwa kuti Gogo kana vachitsanangura Gogo Mavhu havasiye pamwe, vanoenda nemafambiro azvakaita negore racho nemwedzi wacho nesvondo racho iroro. Saka yatakupai nhasi inonzi part 1. Ndoziva kuti tikaramba takagarisa so vamwe vanopedzera vakubva vasina kunzwa kuti Gogo vanowanikwa kupi. Tinokuvimbisai kuti tichakupai part 2 zuva hatingakuudzei, asi mukagara makalaika Facebook page yedu patinongoti ga part 2 munobva mawana notification, asi hatiende Gogo vasina kutaura kuti vanowanikwa kupi. Gogo Mavhu, kana vanhu vachinge vakawanda vapa vanga vachibvunza kuti Gogo Mavhu vanowanikwa kupi, mune zambuko rangu, vaudzei kuti munowanikwa kupi, uye zvakare nekuvapa phone number yenyu. Ini phone number dzangu dzinoti 0773 524 943 0773 524 943. Ambuya Mavhu chigara maapa. Ndinoda kuti matambudziko amunobatsira vanhu just muchidimbu ndeapi, kuitira kuti vanga vakateerera vada kuuya nevamwewo vada kuuya kuzoedza ndeapi just muchidimbu? Inini chokwadi chaicho ndinobatsira vanhu vaya kuti vanorota vachisangana nevarume kuhope. Kurota uine murume pabonde, pedzezvo murume wacho hauna. Inini ndiye ndichiti ndo dzinonzi mhepo dzezvikwambo. Wanhu ivavo handovabatsira zvakanaka zviri smart chaizvo. Kozoita kuuchika, ndinouchika zvakare. Kozoita kudzosera mbeu yana baba iya, vana baba vane mbeu dzakaneta, vanoburitsa mbeu yakasuruka mvura iya. Zvinopa kuti mai vanogona kutambura kuti sei ndisiri kuzvara, baba vachiburitsa mbeu yakaota iri mvura. Saka ndinoita kuti mbeu yacho ibuda yakakora. Zvakare ndinobatsira kubvisa mamhepo, mabvuri, huberekeswa, mhepo dzembereka. Ndinoburitsa midzimu yekuti munhu anoti mudzimu wangu wakasungwa asi uripo, wakavharwa asi uripo, indinosvitsa mudzimu. Zvakare tiri ipapo ndinobatsira zvevaya vanoti pane munhu vanhu vanoshinwa kwangoti anogadzira zvipotswa zvavo kungominikidza mishonga iyaya, vokanda zvipotserwa zviya, zvikandwa zvinezenge zvaakufamba munyama umu, kunzwa kuti munyama mangu mune zviri kufamba, ndinorapa izvozvo. Zvakawanda zvandinoita, zvimwe zvacho ndinotopindura zvibereko. Kuti chibereko chemukadzi anenge ane nguva achiedza kuti aite mbereko, chibereko chinenge chakatarisa uko, musiwo wacho kana wakafuratirana nepasi, zvinonetsa kuti munhu aite mbereko. Saka ndinotopindura futi mbeu. Kupindura mbeu ikoko ndinopindura zvenyoka yekuti mukadzi anoti ndiri kungozvara vasikana ndodo mukomana, ndinopindura zvakare. Kozoita kuti ndinorapa zvesivu kenza nekenza yacho gomarara riya, ndinorapa zvakare. Kozoita kuti zvakawanda, ndinorapa masare, ndinorapa jeko. Zvakawandisa. Tangoti hatingaendi tisina kuudza vatariri zvimwe zvezvi matambudziko amunokwanisa kuita sei kuvabatsira nawo. Tatanga chirongwa nembira, tinovhara chirongwa zvakare nembira. Nhamba dzaGogo Mavhu tiri kunyora, nhamba dzaGogo Mavhu vadzitaura. Sekutaura kwataita takuvimbisai part 2, tasiya Gogo Mavhu vanesi vachirapa. Tira kuzoziva pamberi apo kuti vachibva ipapo chakazoita kuti vasiye basa remukoti nderechii. Sarai muchinzwa kambo kembira kubva kuna Mukanya, vakamirira chikwata Gogo Mavhu Mbira Group.